chokwadi padare. Nembabata bhuku norumbo wani notera zotsvango Ishe ndibadire chokwadi padare. Ishe ndibadire chokwadi padare. Right. Yere muno munotora padare mambo baba. Bongo. Taura hii. Foni dzenyu dzimai varikuziva mahara pano. Mati munzani? Donzi retired group captain Mazamba. Okay, right. Taura ini ndauya kuno kwamambo munhu akashungurudzika chaizvo asina rugare pamunda pake. Ini ndakawana munda wangu musi wa28 November 2001. Ndokubva uyu hatiwandizinyakadzira ndakangopinda ati awareness akutochera mupurazi mangu February 2008. Ndikanyorera kuMinist of Mines, ini ndoita zvezvipfuwo pano ndine mombe, ndine makwai, ndine mbudzi, munogoita seiko kuti muise mupe mai? Nokuti une over 100 hectares. But zvakadero ndakanyambozindakaona kuti vaisapota vachiti maina wavo. Panguva iyoyo papa nenyaya yakafanana nekuti yakairi kuMazowe yaakuru nerivhesasi murara zendlovu yokuti hakuna munhu nemutemo wesection 97 weEMA hakuna munhu anopiwa certificate yemining neMinistry of Mines asati aita EAI first, environmental impact assessment. Vanhu vouya kuzoona kuti iko vanhu vakagarisana ipapo nemunhu nzvimbo iyoyo nenharaunda nemasabhuku nematifu zvinokodzera yekuti paito zvisingakanganisi nzvimbo zvagara zvichiitwa ipapo, izvo zvazvina kuitika. Zvadaro 2024 kwakazoita verdict neHigh Court yekuHarare yakati munhu wese anenge apiwa mining certificate pasati paitwa environmental impact assessment, certificate iyoyo haicherechedzwi ende haina simba ende haigoni kutorwa zvemushure mekunge munhu ambotanga aita zvemining. Zvadero ndakabva ndaenda kuEMA nekupolisi veminerals ndobva ndava tichindikaiokako iyaye iri kuti yakatoona kanza hatina kana kukura takambovapa takambova tiaoni. Ndobva ndanyorera kumapurisa nekuEMA ndokubva vaenda veEMA nevepolisi veminerals ndokubva vanomuseva ndobva vaenda ndobva vanomumisa kushanda kuti hauna EAI ndokubva abhadhariswa futi fine ye$1,000. Auzwa kutero akarega vanhu vakachiramba kushanda ndobva ndanzwa chinatarichirira ndobva ndaenda kundamunotaura nevakumeni kwenyu handi mapurisa nevekuEMA vakauya pano vachikumisai komuri kushanda sei? Ndobva ndango ndobva ndisira mapepa zvikanita trespass kunotaura nemapurisa kuti ndokutrespass mupurazi mangu sei. Ino nyaya yakaenda kudare ndikanzi handina mhosva because mupurazi mangu purasi anga akamiswa. Airamba kuti anoshanda iye ari kushanda because kune vanhu vanogara mukombo zvinoita kuti atanga tiriko tichiita zvematengi. Ini ndine drone ndiye chinobhururuka chinoona kuti uone munzvimbo mako kuti chinofamba sei. Ndobva ndachiita ndikugara nditaura kuti mombe dzangu hadzina kurasika here, mbudzi dzangu hakuna vanhu vari kutema waya, hakuna vanhu vari kutema matanda here. Ndochishandisa iyoyo uone kuti handingapara mhosva munzvimbo mangu ende drone rakarejiswa pane mutemo weCivil Aviation kuti ikodzero yekuti ndinge ndichiita izvozvo. Zvakafanana kuti munhu ane shopu yake woisa CCTV, customer yoenda kunosungisa muridzi weshopu kuti wakaisa CCTV inoita kuti atione tichifamba mushopu. Ndambozama kundobvenda kutamboenda kuHigh Court ndoambomiswa kudaro tamboendesa kuHigh Court. Iri kuHigh Court kudaro musi wa25 December hamene zvavakaita iye nyakatoa vakabva tora nevaEMA iyo nyaya iri kukoti ndobva vanopanana EAI indostruct iyo nyaya iri kudarika. Munogondisa imimi munogopurisa EAI sei nyaya iri kudarika isati yatongwa ende mutemo uchitikwa hamugoni kuiva nemangotanga basa. Hamino kuti vakazvifambisa seiwo ipapo ende
kuti iai bude panofanira kunge pane mastakeholders kunoti ini muridzi wepurazi vavakidzani masabhuku wekomambo vakaita nani nandizvizive hakuna kana munhu wani wakachaidzwa kuti iai ibude. Saka inini mhosva dzangu dzandinaye munhu pekutanga akaputsa kodzero yangu in terms of section 51 yekuti iko wakapinda munzvimbo mangu 57 yokupinda munzvimbo mangu haana kana kumbouyawo kwandiri kuti atiwo naiva mazamba ninda ndakaonawoko kuti apa panenge pane godzo nandichikumbirawo kuti ndiite sei ndipe gemaini yangu because mutemo unotiko hakuna munhu unobvira kuti angopinda section 7 yeconstitution kuti munhu angopinda munzvimbo mako asina kukumbira kuti unofanira kupinda kana kukuudza kuti uda kupinda. Kechipiri, inini ndiri retired group captain equivalent to assistant commissioner or Fugeno Kwame irengombe muchiuto on security sector but ndakapona chikotenderedzwa kuti mapurisa maconstable uya kunokukoti uya kunomapurisa enda kukoti kudai kunzi trespass ndisina nyaya ende yakanodismisswa zvino zvinonyasa kuti ndendisina kana chimiro maconstable achimondita sei achimonditeederedza. Chechitatu akazonotora EAI environmental impact assessment mushure mokunge atombomuiswa basa ende atanga kushanda zvinorambidzwa nomutemo kuti haafanirwa nayo ende asina kuita sei asina zvinorambidzwa nekahaikoti ruling yepresident yehaikoti yakuruneirivhesa zinorara ziengo inoti iko certificate rese rapiwa pasina EAI riri now and void and full opposite effect. Saka certificate yake harishandi haricherechedzwi nemutemo. Mhosva yechina ndeyekuti wakazonotora sei wakazonoitisa EAI certificate pasina ini muridzi wepurazi pasina sabhuku pasina kana ani kana womunharaunda ndivanani vakati mining ngaiitwe ine ndine zvipo zvangu zvimwe zvakatombofa iye zvinoziva kuti Anderson and Dake ndetsamba vakakuita project yehu patakuti isitogona kuita sei pane maina ndo chichemo changu chandaunda nacho kudai ndakambozi makwesa ndaona kuti makwesa obvu hakubatsiriki saka ndauya pamunhu kuti mundidadzisewo nyaya yangu. Chinhu chandinenge ndiri kunzwisisa muchitaura pane nhau yeEIA yamukureva inoitiswa neveema ndinhu ndovanoningirwa pamakamboona kuti zinyakatira ana makazomuona ana ati ndizvo kureva kuti ifraud inenge yaitwa panenge pavhayoletwa mutemo akaonekwa kuti panoda kubvunzwa ivo kuti vazvifambisa sei then naivowo kana vari maofficers eema vemuno munotenderwa zvekare kuuya navo mudare kuitira kuti kutaura kwenyu imimi moga kusazove kwenyu moga nesuwo tivabvunze zvamunenge muchifunga kuti pamuri kutaura navo vanogona kusakucherechedzai imimi. Pane nhau yamataura pakutanga apo kuti mutemo zinyakatira aipindura kuti it's over 100 hectares. It's over 100 hectares. Nzvimbo inoda kupegwa mai. Kana pavanoti adresa in that way kuti eni nzvimbo ine 100 hectares and above inopegwa mai. But hapana paningazopegwa mai ndisina kukonsautawo munhu ndopinda nepai purazi remunhu handiti kupega ane right yekupega if it is 100 hectares zvichikwira handiti chese tozviziva izvo asi azouya here kuzokukonsautai haana
pachivanhu kana taakuno kutsika dzedu dzechivanhu mitemo yechirungu of course inenge ichitendera izvozvo kuti zvichida anongosvika achingopinda wototanga kudii kupedza maini yake but kuchivanhu hazvipo zvakadaro. Chatinenge tichiitira ndechekuti vanhu pavanoshandidzana umwe ndifama umwe ndimaini panousahwira kana kuti ushamwari unofanira kunge huripo ukama. Saka ndozvatei tichitarisira saka toda kuti tinzwe munganyari mapoinda kuti tinoda kuti andipindure apa, munoda kuti akupindurei apa handiti, but ini ndabata mamuri kutaura pamwe patiri kutopindura ipapo pe100 nokuti patinopindawo kusangano yacho iyoyo tinenge tichibvunza mubvunzo iyoyo kuti ko munhu paanonhingirika paanozonopeka maini panofanira kunge pakakura zvakadii, vanotiudza kana pachikwana 100 hectares munhu iyeye nzvimbo iyoyo inopeke pamaini, but kana dzaapasi manje dzinenge dzauya dziri hondo dzepa A1 aya kuti munhu anosvikopega maini A1 wosvikonzi aiwa hazviite unopega maini iyoyo chete kana kunge muridzi wemunda wacho achitodawo wedza chiterwa chiripo hauna right yekuti unosvika uchipedza maini paacreage iri pasi pe100 hatidi makwavo. Saka imimi ndiri kuona kuti makatombotaura mukaenda kudare rakanomisa pandinofunga kuti ivo vamisa pavari kunodzosera kana uri mutemo wekuti munhu azopuwa go ahead imi vanofanira kukunotifayai aifanira kunotifayai no zviye zvatachiti inyaya zviya haisi uyu munhu uyu ane kodzero kuti aite ichi saka musiyei aite ichi basa rake handiti zvese izvozvo kana zvisina kuitika toda kuti tichizviona zinyakatera zvakamira sei mhopo zvekuchema navamazambani pakugarisana kwamakaita vamazambani zvitemo zvavo ndikuzvinza asi vamazambani vanofanira kuti vangu kubva ndipinda munzvimbo ndakatraya kutaura navamazambani wakauya chindaprocha vachiti wapinda munzvimbo mavo kuti ndipindamo ndandisingazivi ndipinda munzvimbo mavo kuti pandiri ndiri pakati pemugano wavo namabuya navanhu. Saka pandakapinda umwe ndandazonopinda mukadzimani mavo ndakatozviziva kuti munge vauya vakudzinga vanhu vanenge vaishanda ndopandakaziva kuti vari kuti purazi nderavo ndozvakazoita kuti tiendeswe kuniso kumaenzi tinotongwa nhau iyona ndobazonzi family dzinogana 100 hectares kana muri mavo mati so iwo ita zvauri kuita coexisting yese handiti tishande tese ndozvakazvakazi tabva ipapo dzimwe nhau dzavari kutaura dzekuti kusungisana amene pambira ndipindu idzo dzekusungisana vamazambani ndozvateswa mutengo wedu wechivanhu sezvamataura baba vamazambani dai mupurazi mavo mamakaiswa fenzi handai kupinda munodifenza ndai vakandosungisa kuti akapinda achifenza akapinda nekuti ndozvakafanira nevasungisa vamazambani vakapinda munzvimbo mangu vakapfuka nepasi pefenzi ndokutanga kuudza vanhu vangu zvokuita pabasa pangu zvoita ndivasungisa drone vakutaura drone dai vaitenderedza mupurazi mavo vasina kutamba fenzi yangu ensinevasungisa kuzvanenge vachiita zvinofamba navo but kana vachisunza drone vichiiswa mumaini mangu itsirisuchederi panobiwa handiti sainformation ari kutora kuzoenda ndozvakaita kuti vamazambani ndovaripotere kuti vaisa drone mumaini mangu bcause drone avaitosumudza ndodzikiswa kuenda pazvinhu zvangu vakaona vanhu vosumudza utisi saka toti kudira nanakati ndozvakaita ndovaripotera zvizhinji zvatingade kuti tizonzwa zvedu kunyange zvimwe zvachona tisingachagoni kuzvirivhesa sedare diki pane mamwe matara akaita nyaya yacho inhau
EIA yavanhu kutaura EIA ndakaaplya EIA 2023 ndaaplya EIA 2023 ini semunhu aishanda ndisina munhu aindivhiringidzi handina kuziva kuti Mr. Mazambani vari kutomisa kuti mapepa angu EIA asafamba andimaona saka inini pandakazouya Mr. Mazambani auya neveEMA neveminerals ndopandakaziva saka pari kuna consulta every time nichivati Mr. Mazambani sainai bepa reinonzi consultation form consent vairamba but 2023 vachiramba kusaina bepa iroro kusvikaendera takauti takandoita sei bhozi kuema vaya mwandondisarespondai nonditi iwewe hakuna consultation yechi yafamba then consultation yafamba kuti bepa kuende kumberi ndipo ndakazowana advice no zvingodiwa iwewe isa registered mail nenda kwavari ndoziva kuti zvishuwa vanotifaiwa kuti bepa vari kuona kana varega kuresponda kuti munhu ngoziva zvaunoita kuti zvinhu zviende kumberi ndozvakatandikwa neiyoiyo varega kuresponda vandavasendera kurundisira rukoti mapepa zangu nditika emari anotifaya kuti zinyakatira tamudi tikufanira kumupa bepa rake riyaye because iwewe hakusi kuresponda tokuti responda vaenda continue napepa pangu mune mukana here wekuti makambowana pakumbotaurana sekutaura kwamuri kuita zvino kuti ndakazovasendera email ndizvo nawo handiti kana kuvaseva kuvazivisa ndo zvavepo ndiri kuti inini sevagarisani nokuti munotozongove vagarisani ndakaenda kumba kwavo kutendeka inini naagent weEMA neni ndikaenda kumba kwavo tikati vanokera makuseni machera asati vakauya tikataura asi yaiva kuti iri bepa handisaini kuuya kwavo kamboita uchipinda mufamba mangu sanondiona ita saizvozvo ndopakapera nyaya ndizvikozi ini ndikusenza president case iripo high court case iripo yekuti kana munhu akanga atotanga operation asina EAI certificate yake is now deposit saka ndo case and even ndo yatikukota nanhasi iripo case yakuru nereversazi ngalazi edico ndoya iripo kainoti kune masection watu saka ndo mutemo ndakavhenekana yekuti andakuramba because maloya vakatonditi vakandiseva ndikataura maloya vekuema ndikataura navo ndikati nyaya iri kukoti ndikati irifera kwaloya wangu bizuru akatovaudza kuti aiwa nyaya iri kukoti ende EAI haiwanikwe in retrospect haigoni kuwanikwa kana mamutanga mamboshanda akuti ndizvizodii saka iye zvino kufunga kwenyu tiri muno mukastomary law court community court ayo masection amune mukutaurirana chikuchi chinopikiswa nesection ichi chodai ende vanhu vari kuita zvinhu izvozvo ndivavo vari mumutemo wacho handiti veEMA vanotozviziva kufunga kwenyu imimi chingave nyore kana kuti chingaite kuti zvinhu zvedu zvifambe patiri isu secommunity court ndanichifungidzira kuti ushamwari hwokuramba kubata hwatinenge torwisa isusu kuti aiwaka hapana vanhu vaviri vangafambe rwendo vasina kurangana mupurazi 1 kuti mwari mupurazi maini ikave mupurazi purazi harichinje kuita ramaini maini yake inenge achimaina zvinhu zvake pasi purazi mainingisa purazi achiita zvinhu zvake pasurface handiti but maina akafenza nzvimbo yake yaanodii yaanenge achishandira handi ndizvo umwe anofenza ningi maini yake yese asi umwe oti no since ndikafenza pese uyu mumwe wangu uyu ane mombe dzinofura mbudzi dzinofura hazvichaita kuti ndifenze pese chiregai ndingofenza pandinodii pandinoshanda although maini yakastrecha kaenda kwainenge yakaenda asi mabhikoni nechichi zvine chingoratidza kuti maini yemunhu uyu inosvika kuchikeni ini but paCPZ ndo paanoshandira
zvinowanikwa pakuti vanhu kuti fama namaina vanenge vaine communication vachigarisana vachiwirirana. Saka inini nyaya inava mazambani yezvinhu I think payanga iri kuda manje ndepekuti vakamboopa dzati ruling yekuti munhu haagone kuwana EIA kana achinge akutanga kuoperate iye asina that document kuti azorigadzirisa pava paya paine complain yafamba. Makambozova consulta futi here kuti munhu uyu ane EIA sei, because kana zvadaro pane iri fraud inenge yakuratidza kuti iripo fraud, kana iri fraud inenge iri papi iri ipapo. Ndokuti zvakataurirana vaibva kuchikupindura kuti vakuudzei kuti hapana chinomutadzisa kuti ave neEIA because munhu anga akaapply EIA yake mugore rakati nepatiri pari kuitika nyaya iye akanga akatoapply nyange kare. Handini ndizvo kana ndazvinzwisisa zvakanaka. 2023 ndopaakaapply EIA yake. Handizivi kuti nyaya dzenyu dzatanga papi mugore ripi pamatanga kusonetsana apa. Ndobva patouya nyaya yekuti pawiriranwa kunzi wemirira basa. Handiti vanenge vachirwura iwoyo mutongo kuti wemirira basa iwavo uyu munhu aenderera mberi nekuita basa. Makavakonsulta here kuti mabvunze kuti naimi ko uyu munhu ari kuenderera mberi achisenza sei, imi makati okukema ndakavaenda kuswa vakatanda zvotoda vakuru. Zvatakaita ndezvekuti takaenda ku-anti-corruption but zvinoitika ndezvekuti mamukona because hatakagarisana zvakawanda zvinoitika because indini ndinende munhu akagumuka kuti ndikukanganisa kopurazi pangu wongotinoona mataratikisora zvimwe zvinhu vari kugarisana vanhu makamisidzana mafoni matemo kunogona kuwanika zvimwe zvinozoitika rimwe zuva because munhu unogara kwakatotsamwa because ukushungurudzwa uri panzvimbo pako. Ngatiendei pekuti kana munhu akanzi aita maindi wamazambani nometa kupi hakuna nzvimbo dzinonowanikwa dzichinzi panapa ndepemaini chete pagara pakangodaro panenge pachitori neumwe munhu ari belongs to that place. Handiti communication ndo yatotidzorere kwamuri. Handiti kuti pakakanganiswa kana paine pakakanganiswa kana paine panorevhesera zvinhu zvichiitwa nemaofisisi iwaya vachona vanenge vane mitemo yacho iyoyo zvikange zviripo aiwa hapana chakaipa, mutemo ngautedzwe. Zvekuti uyo zinyakatira ane maini imi mune purazi, maini inotouya mupurazi, purazi ndo risingauya mumaini. Ndozvi ipapo ngativei tipabate pakachena tichinzwisisana kuti zvinorevei. Communication ndabva kwandabva ndichipinda pandiri kupinda ndinofanira kukodza aripo. EIA iyi kuti izovepo kuti ndisaine consent, ndosaina consent remunhu wandaona masomana. Handiti consent manje mukaramba kurisaina mutemo wavo ava veEMA avamire kuti maramba kusaina consent. Handiti mapona zvangofanana nematare anaya, munhu akasevhwa Samuel akaramba kurisaina hatimire kuti kwanzi aramba kusaina Samuel. Handiti tinopfuurira mberi, asi tinoziva kuti kana munhu azoona kuti zvafamba zvichienda achida kuita nyaya yake anotouita chete kuti zvinhu zvezvi zvazoda. Chandanga ndiri kufunga ini ndechekuti ivava vanhu ava kana vari ivo vakambenge vataura kuti hakuna EIA inowanikwa kana munhu agotanga kumaina asina munhu achikomplena muridzi wenzvimbo yacho. Chakazviita kuEbrestenwalk vakatouya vakapeka mablocks, hakuna zvetiri kutaura pano, mablocks
vakapfeka majaina vakadini dini akakura zvisingaiti. Handiti but vanhu vakaramba nekuda kweconsultation yacho iyo kuti hatigone kungowana vanhu vakutongoita zvinhu. Handiti but vakazogara pasi. Chii chatinofanira kuti tiite kuti tive chinhu chimwe chete, titange kushanda pamwe chete tichiwirirana, uyo achiita zvinhu zvake uyo achiita zvinhu zvake. Handiti vakagara pasi. Saka isusu pamunouya kuno tinenge tichizviziva kuti nyaya dzakwira kumatare mahombe uku kuti dzizodzoka kuti dzakuitwa kudare rinodiki rineri, chadzinodzokera kuno rino idare rechivanhu rinoshuvira kuwana vanhu vatema vanowirirana kana vakagarisana. Handiti mapoa kwete kuti titi isusu fama haonane namaini ari kumaina mupurazi mani, maini haonane nemuridzi wepurazi mune maini yake, fana kwete tichena chokwadi ichocho mambo wezi so ndakupinza isi witness baba vazinyakatira ndakatomboapproach ndikati nenyaya iyi ichitarisa kuti ivo neni tiri vanhu vakuru vauye tigare titaure but vakati uyo anoora akuru anozvionera ndo mhinduro yavo yavakadii. Pamusoro imoregedzai nyaya yenyu yakanaka chaizvona, but magwisaniswa nevavanhu vakamboita kutaurwa ndo magwisanisa imimi vanhu vo vaifanira kutakura bepa vouya naro handidya votora zinyakatira uya kwamazambani mazambani pepa ratauya naro uyu atopasa uyu handiti nenzira inoti 1 2 3 ndizva. Saka ivo vanotora neuseri voinopauro handiti ivo mozoona vanhu vakumanya handiti hazvikufadza handiti muri kugwisanisa nevanhu. Regai ndimbokuudzai vana vangu tigere pana tiri vepana papa 20 tinovigira tiri vepanaika kana nyaya yaitika ngaingodai so isabhende handiti dongi rakawanikwa nechipambano kutakura yakatakura Jesu ndizvo. Ava vanhu vari kugwisanisai ende vanhu vaziva ndive basa vanobva handiti but imi hamutese hamubve manudza mambo hamubve muchamba muri munhu masiya magwisanisa nechi nevanhu handiti ivo vanhu. Saka manudza mambo achiti tinobada pano handiti tizobvunzana navo kuti makazviita sei musina kusanganisa vanhu kuti ndozvaitika izvo tazviziva handiti. Of course kwakutanga makashandisa hasha pamazambani mukomana mwana wenyu pakubereko kuganika mwana iye akashandisawo kuti pfungwa dzokumhanya aifanira kuuya neni uya kwamuri handiti ndaona maini pano apa vamazambani mupurazi mako ndinokumbira chivanhu kaicho mambo ita kuti akushandisa chivanhu izvoka chivanhu ndo chazvinoreva. Saka imi ndatuti naiyevo uri kupakapotsa handiti but pamauya pano manje padare redu panamiti takuda kugadzisa kuti kupotsika kuya kuite sei kubve muve vanhu vamwe chete nokuti watara neshoko mai manje tinokata kuti raiti ndine zvipfuwo ndine chichi handiti zvinofa tofunudza kuti ndivo handiti vakataura kuti chine chi handiti kutsama kweseiko kwandika but nawo kana mauya panapa toda kusanganisa manzwoku kunoko kave chinhu chimwe chete mukogarisana nokuti still ukatsama iwe vamazambani nezvinoitika zvisina kuita nounoti ndou untisashona ibata still akatsama uyu zvinoitika vanoti ndu vamazambani aita chi aita izvi ndizvoka rodi inofamba mota dzeimwe chete cheta padziro imwe chete handiti hakuna nhatu hakuna chii naika ndasvika manzo mambo achiti angakwanise here kuti kana paanoshandira pesi chero yakakura sei kuitira zvipfuwo ndizvoka but muri pakuwirirana mutemo unotobvumira kuti zvipfuwo zvamo zvinokwanisa kupfuura mumaindi ndizvo zvisingakanganisi. Ndizvo zvandikutaura ndizvo zvandataura pano demanza shoko ramamba tichii zvinokwanisika here kuti angopfeka zvati yaanoshandisa nzvimbo iyo handika inoshandiswa kuitira kuti zvitate sezvona panhau yeEIA ndonyaya dzatei tichitaura zvandikutaura zvanavo zvandikutanga kuzvitaura ndokubasa kwangu ndouya musoro wakamaka ndakagadzira ndiri kuti isusu patinenge tichitaura izvi handiti fama anokomplena kuti raiti munhu akufenza maini yake ane 6 hectares handiti 6 hectares kana kuti ane block kana tichitaura zveblock rinobva ratora purazi rese remunhu handiti 100 hectares
block inenge richi 10,000 square meters 100 ni 10 hectares. 10 hectares. Yes. Saka 10 hectares dzikatorwa idzo mombe mafuro acho shota 10 hectares dzikatorwa pa 100 kubva kwasara 90. Toti isusu pa 10 hectares uda kupedza dzese mafuro emunhu ndonyadzire chikurukuru munhu otiye no there is no need yekuti ndingapedze 10 hectares dzekungochengeta chete kuti muve musango muri chino. Nyaya yangu ndeyekuti ndinoziva mabhikoni angu kuti rimwe riri uko rimwe riri uko ndinonopedza panhu pandirudi handina kushanda kumwe kwese uko akuiswe gomba kana tisati takuda kushandisa handiti. Saka mombe dzine mukana wekuti dzinge dzichifura. Saka kana takutaura kuna fama anogona kuzochiona manje kuti zvandava ndichifunga handina kwandirikwape because kana mumaindi macho imomo ndinogona kutofanomushandisa nokuti nzvimbo yakewo pasapesi ndeyake. Kana ndazochiti taidentifya kuti panapa toda kuisa dhingi apa tinogara tatopaisa dhingi page inoratidza kuti panapa tine plan yekuti toda kuzopa maini. Saka kana fama achiuya ngaagara aziva kuti panapa nepegi iyi hapana chimwe chinhu chinofanira kunge chichiitwa ipapo. Ndozvevanhu vanenge vaine communication. Saka ini mubvunzo wangu wandakupedzesera nemi ndewekuti vamazambani purazi mbirini sinyakatira maini yake munhu ane purazi rake ayo ma99 yerisi kani ayo ma82 kai handiti then uyo anenge aine certificate inotaura kuti apa panenge pake pamaini yake. Mune dzimwe pfungwa here dzamunofunga imimi tisingachatarise vanhu vekuema hatisitarisa vanhu vekumainzi vakatopawo maini necertificate rake vekuema vakatomupa dhati EIA kubasa kwavo. Imimi mune purazi renyu mune dzimwe pfungwa here dzamuinadzo dzamunoti maybe dai inini nazinyakadira semunhu ari mupurazi mangu zvandinofunga kuti chinzi tinogarisana zvakanaka ndisununguke naye maybe tikadai. Chekutanga mambo chekuti ko ndakomera kuti gozo kana wakuita zvimatengi mutemo wemunhu unofanira kuchera kuti mvura yesa iri iri pane kutsana deshe isaerera chiwa kumafura zvipfuwo zvinofamba kupenzwa kunoda kupenzwa not barbed wire kupenzwa game fence yokuti hamupindi kana chii kana mbudzi kana chii. Ndozvandakomera kuti pakati pachi babhuyoranda ndakaisa kuva inoita kuti harwani kuti yetipo mombe dzoto kuna kuti dzinopinda iyoyo ndoda kuti nditaure zvinakatira maini basa rako ndiri kutozvidzivirira wega. Mombe ikaurawa nesainaiti pamaini woto yacho unoziva plus mitemo yemamaini iriko mazuvano mashandiro ainoita. Ukaona paitika chinhu chakadaro kana auraya munhu asvipere handiti zvombomiswa chibhoya ikuyo 3 weeks muchigadzirisa nyaya yekuti pafa mbudzi handiti. Saka kana iri kompleni yavainayo pakuda kutozvisainaiti ilichingai nematengi panda kuitwa tight security. Ndo communication ndamboiramba iyo kubva nyange ndinoconsult handinotaura nyaya iyena ndakatobvunza kuti imi mundisainirawo pepa rangu chamunguda kuti ndiite chii ndokwakata kupindura ipapo kana ndoda kuziva chamuri kuda kuti ndigadzirise kuti musununguko ndiitewo zvekupinda ndakasununguka hakuna kundipinda audozitaura iko. So inini chandinofunga kuve kumatare edu echivanhu
tisina kuenda kuchibhandiri kushandisira vanhu vanofana kutohwina chete kuno kudare redu rechivanhu charakanakira mubvunzo iwoyo unosangana nawo kuti mugarisane zvakanaka, kuti mugarisane zvakanaka. Chii chamungatarisire kuti tigarisane zvakanaka zvakadai zvakanaka? Even iko kumaina kwacho ndogona kusapega maini, ndatangirwa munhu wopega maini, but ndichidawo zvekucherawo, ndine mukana here wokuuya kuzocherawo pamaini pacho. Kana zviri mududo asine kumarana kwatiri kuita manje achazikanwa neuyo kuchera here. Unongotaura zvangu kubvunza zvangu. Mubvunzo inongochiva bhijaniti. Ndo pandaida kuzosvika payo kamaini. Ndo pandaida kuzosvika ipapo kuti mani pamazambani yamashaya munhu mukati memaini munhu vane zvavanowana here, ivo votaura kuti ndanisa tiwanevo zvakati pano padare chivanhu, asi mamba titaura kuti pavanhu tisiye uko icho chizhinji ndechemari, ukuru hwemari handiti nohouno hwakasiyana. Ndatini rodhi yo muchaifamba kusira masema mesikati madzokwegura munyika kwamari rodhi ipi iyo haichinje ndaika kuti mazambanika ndiye muridzi wefama handiti iwo wawana maina nditi panzvimbo yomuridzi wefama. Zvidzanai ave neshaanowanavo mukati imomo mechi ini ndo maonero anganoona zvisati zvasvika vanhu zvichazosvika izvozvo kuti takamboona zvamusina kumboona naika kunze kuti mudyidzana ipapapa nditi hakuna chinonaka zvodzokera pakuti mbudzi yafa. Patinosvika mhofu paIA ndo panouya maquestions osati utange tichitaura. Right, iwe uda kuisa maini yako hongu ndaguma uise maini yako, changu chichange chiri chii pamaini yako yoda kuisa mupurazi mangu, inotora 1 block mupurazi mangu 10 hectares. Inini 10 hectares ndedzangu ndakadzipiwa nehurumende, iwo wakuuya pamusoro handisi kuramba tiri vanhu. Ini tinowanii ndo hurukuro dzepapa, ndo hurukuro dzine vanhu vane muono wokuona kuti zati pari kuitika izvi. Vanhu ava patinonovasiya tiri kuvasiya vachinoitirana chinhu chiripo here, handiri mapoa. Chatinoda zvava kugarisana, hatikure tikagarisana takaita masumukatidza, hakuna kwatoenda, hakuna. Imi muri tui bapapa, hapana anogona kufunga pfungwa yamuri kufunga kuti baba ngoya kufunga pfungwa yakashata kwandiri, uye ari kufunga pfungwa yakashata kwandiri. But pane umwe munhu anenge ari kunze kudai akakumirirai, handini mabwana. Mukanzi nhasi mawanikwa makadonha imi makafa kupurazi kumaini kwenyika, avo vanhu havachipike vanoti ndaamazambani handiti, but ari munhu abva kuno ati kutsvaganze ndo zvinoita upenyu. Saka isusu kuchivanhu pamunoona taakunopinda mumatara akadai, ndiri kukurambidzai kuti tinopinda tichibata basa rakaitwa nevanhu veEMA, vane masections avo avanoshandisa. Isusu kuumambo tinoshandisa zvikuru zvedu zvatinoshandisa. Section yedu inoti handidi chakati mudunhu mangu, handidi chakati muduri kwako, handiti kudictator ndokwamako, handidi chakati mudunhu mangu, zvakazodai handidi chii mudunhu mangu, handiti hatidi kugarisana vanhu vakatarirana nekona yeziso, vanhu vachirarama vari panzvimbo tatozviramba. Saka patinonzi dare kana kuti mabhauko monzi kwewo mambo wakazotongere chii nyaya, ndakakuonai kuti mairwisanisa vanhu vangu mudunhu mangu. Vanhu ava pavanorwisana ini ndini ndinoona dambudziko navo because vanhu vangu imune muri kuHarare kwaikoti, handiti hamuko kuno, uyatemwa neuyu uyatema uyu. Inini ironda kwandiri pakati pemwoyo wangu because vanhu ava ndevangu, ndogara navo everyday. Uyu anotengera switi, anotengera switi, vana vangu. Saka handiti kuti ndivape mukana wokurwisana semhuri yani, semhuri yani.
saka makaona ndati wabva kwamakabva ikoko ndakushaya kuvanyengetedza kuti chingaite kuti mugarisane vanhu tuimi pasina kufungirana mweya yakatata, pasina zvekare kufungirana zvinhu zvisina kunaka chii handiti mapawa. Saka kuno nhasi vamazambana ndachikumbira kuti ndingokupai mukana vazinyakatira kana makavakonzauta avo sababa muchitaura nyaya yemwana wavo, ivo voti maybe pane zvavasina kuona zvakanaka, maybe pane zvavakasora munoza approach pakutaurirana. Munogona kuti ndataurira umwe wangu zvakati handiti iye atosora kana kuti adini. Chandanga ndichida ndechekuti ndanga ndichikumbira kuti ndikudzoserei kumba tozosangana zuva 27 ndichibvunza mubvunzo wangu iwo kuti zvii zvamakazobuda nazvo, handiti zvii zvamakazobuda nazvo. Ini ndinoda kuti ndinzwe nyaya dzekuti ndakutocherawo, ndakuzodiniwo, kana kuti ndakazoita sei. Pane maconditions kumamainzi akanaka zvisingambopinda, handiti mapawa. Papa Mazambani takasongana MJ yavo tinowirana Mazambani kodati pfumba mumba wangu hakuna rukare kochii kandi mwana wenyu anonzi hatiwandi mwana wangu hatiwandi aita sei kandi hakuudzi here nyaya dzaari kuita handina tandoziva munhu ane mhuri yake anomukaitawo zvake nichiita zvangu kwemichanetsa chii vakaramba kundiudza vakandiudza kuti no tiri nhavo yakadai nemwana endakavati munorya itemwati igare basa titaura asi vakaramba kundiudza saka ndaichida papi. Saka manzwa ndichitaura kuti maybe inini chinhu chandinongoziva chete ndechekuti vanhu murikuona vanhu vakapedzisira kutaura patataura nyaya yavo vakutanga muripo. Baba ivo vaya kuti vadiwe namai vaya vanogona kuti vakapedza 3 months vachivanyengetedza kuti vadiwe handiti. But kana kwakunorambana manje kwakutukana vanhu panenge pasina kumira zvakanaka, umwe akave nechisoro umwe akave nechisoro zvinosanganikwa nazvo pasituation iyoyo hatizvitungamidzi. Ini chikumbiro changu sedare samambo ndiri kukumbira kuti ndikupewo nguva iyoyo 2 weeks kubva nhasi zuva 27 ndo zuva redu rimwe rekona kana nhasi kujamba muzuva 20 kuya muzuva 27 then zvinotibatsira kuti patiri kunotaurirana tiri tega tega mudare redu rechivanhu tiri kupanana njere dzipi, tiri kupanana muono upi. Kana pane aona zvatiri kutaura zvinogona kutibatsira so that pamunenge madzoka tinenge tichinzwa nemi kuti zvii fananai mukana wekutaurirana, because tikasaonana isu tichifanira kunge tichitaudzana hapana kwatiri tichienda totofanira kusangana titaure handiti mapawa. Ameno baba Mazambani ndopfungwa yangu pairi pakanaka nosaka ini ndakaita sepa mwakatadza kuti ndisa pamwakaita kuti ndaitoda kutoti maybe nemwana wavo hatichikurwisani pamusoro yevamazambani, pamusoro yezinyakatira nemhuri yevamazambani ndaine chikumbiro chokuti vazinyakatira vakuru vaakazinaika ndazinyakatira mudiki ndizo kuzosvika musi wa27 ndokumbira kunge masumuka maenda kuvamazambani vorogara pasi sevanhu vamwe chete naika mugouya neshoko rimwe chete ndoziva pamuchataudzana muchakwisa ansa. hapana dare rinotaurwa vanhu votadza kuwirana hakuna nakuriona ini moziva musi wa27 motipira inyaya yakanaka fana hapasi chakanaka chemaini haufi nenzara pamaini munoguta mese endai munogara vachitaurisa vanhu vakuru makakura mese akura mese so museyamwa ndomuonero wataita pamusiyano tikavadzosera kumba 27 tinogona kutibatsira havana kutaura